So my teacher turned 40 today and she has wrote a message in Panapa. And happy birthday to me. Today I celebrate not just another year of life, but God's unfailing grace, mercy, and faithfulness. 40 years of lessons, growth, victories, and overcoming every obstacle that came my way. I'm grateful for every blessing, every challenge that made me stronger, and every door God has opened for me. As I step into this new chapter, I choose joy, peace, wisdom, and greater purpose. I pray that God continues to order my steps, enlarge my territory, protect me and my family, and bless the work of my hands. May this year bring divine favor, abundant opportunities, God, health, genuine happiness, and unforgettable memories. Yes, to celebrating the woman I've become and incredible future ahead. The best is yet to come. Happy 40th birthday to me. Cheers to more life, more grace, more success, and more beautiful years ahead. Shuya murato tena 40 shuwa na iweduwe inga kukura hakutane maititi anonzani maishumba mazwano tuwatika maishumba vato tena 40. She's now an adult. She's now murikunzwa kama messages ari kutonyazoratidza panapa kuti aiwa munhu akura. She's now in the fourth floor. Inini pamwe yangofarira ndepe peace pekuti vakuda kuita peace, but nyaya yepeace inongogara ichingotaurwa futi kai. So I think kuti vane new goals, mamanzwa mega new goals ari kutaurwa panapa namaititi kuti as she get into new chapter yapinda iyi, she is choosing peace. I think my titi is like me. Ndo zvandinongoitawo each and every birthday rangu ndinobva ndaitawo magoals nepanotanga gore pai asi mamwe acho ndinotombokangamwa kuti ndakati pandinosvika I'm going imi zvakaoma zvekukura izvi. So Prophetess Tino has also wrote a message panapa about yandinakidza hangu message ndikati okay, this one's a besties for life. Anzina Prophetess Tino panapa. Happy 40th birthday, Miss K. I was just reminiscing on how we went to get married wearing fairly glow uniforms, pretending like we had gone for other things. That was our best kept a secret. Today, as we celebrate your 40th, I want you to know I'm so proud of you. You have lost so much, yet you never gave up. You choose to rise, and your story continues to inspire so many. As we celebrate your 40th, may God restore all that was lost and fill this new chapter with joy, peace, abundance, blessing. Happy birthday. Love you lots. Aiwa Prophetess Tino vanoenda vachidzoka havo. Uyu ndiye friend yamaititi chete yasara iyi. Hapana mumwe munhu wamungandiudza kuti ari kuita stand by maititi than Prophetess vanoziva masecret ese. I think kuti maititi vanotowabatawo zvakanaka because vanotoziva kuti uyuzvu ende neword rekungoti Prophetess iri I think ndo rinoita kuti vasazouya pasocial media vachita sei nyange vakanetsana vanozongodzokerana at the end of the day. Muri kunzwa kuti hanzi Maroro akaendwa akapfeka fairly glow, mauniform efairly glow, hanzi ndo kwakaitwa marora, vanhu vakaenda vakaroorana vakaita sei vachida kupretenda kunge vaenda pane zvimwe zvinhu vachida kuita secret iye musikana achiroorwa. Ameno zvangoni confuse zvangu statement iyo kuti hanzi I was just reminiscing on how we went to get you married wearing fairly glow. Vanga vaenda kumba kwana uyu vakapfeka fairly glow kwana mai titi handika pretending that we had gone for other things. That was our best kept secret. Okay, so pakatoitika function vanhu vakaenda vakapfeka mafairly glow uniform vakasvika ipapo vanga vari mabridesmaid and vakasvika kubudiriro vakapfeka mafairly glow kuitira kuti vaite kunge. But what was the point? What was the reason of kuti vasaite zvinhu izvi publicly kuti maititi varoorwa? Why vaidai kuita secret yacho iyoyo? I don't know, but anyway I don't know why they kept all the secret kuti munhu aroorwa. Something to celebrate but vakazviita secret. They've got their own reasons. Anyway, happy birthday Miss Candiado. May God continue to bless you. Keep on shining, keep on sezvo vapa 40 kudaisoka tenda kuexpecta more growth, tenda kuexpecta kuti aiwa zvekudhara zviya aiwa kusisi achada ma40 year old teenager anaketina. We don't want you to join ma-teenagers ma-40 years agara aripo. Imi michiitawo maturity.